geva netsotsi Emerson uri geva takatumira mbava geva matsotsi hurumende yembava tiri kutongwane. Chokwadi chinozongobuda pachena nyange ukaedza kuchivhara nyange ukaedza kuchiwandisa zvakaita sei nasei. Rinonzi rina manyanga hariputirwe nekuti rinotunga richitunga kusvikira raita sei rabuda panze. Zvamanje manje ndine vhidhiyo Traore achitaura iye kuti munhu wese kuna vaMnangagwa amenoti VP Chiwenga vasiya kupi kana kuti amenoti VP Chiwenga vamutadzirei, amenoti VP Chiwenga vakazoti havachada kuita president here, anoziva izvozvo hapana, iye ndiye anoziva. But ndiye one of the people ainetsa last year, even pa platform pana pa ma videos ake aripo, ma interviews ake aripo mukomana achimira achiti Chiwenga is going to be the next president. Chiwenga ndiye munhu wacho chaiye watakamira nayo. Saka handizoziva kuti pamwe kupinda kwakaita mujeri akamba anokanganiswa kana kuti akanobatwa kusamusapota kwamakaita ari mujeri ndokwakaita kuti azochinja magoalpost. Hatizive izvozvo, but inini chandingofara, it's a moment of vindication kuti zvatinenge tichitaura zvazviye munenge muchiti tinonyepa, but chokwadi chinozongobuda pachena. Kubuda pachena pasina kana kuwanda kana kuita sei. Ndoda kuti ndikuratidze vhidhiyo. Maona vhidhiyo ndozodzoka futi tokurukura kuti zvakamira sei. Comrades and friends, how are you? I just hope this message finds you well wherever you are. This is Comrade Traore here. Now, ndakakuudzai ndikati chinhu chakadhakwa ichi. Biti haana vanhu, ngarivhume haana vanhu, madhuku haana vanhu, chimini haana vanhu. Now tell me, vakadaidzira protest, madhuku akaisimbisa, biti akaisimbisa, Reverend Kupa wakaisimbisa. Where are those people? Ngavatiratidze mapicture avo nepavatangira kumacha kuti taapa so far taita izvi. It's almost 1 o'clock. Vanhu vaida kusenzesa havana vani kuti vaende pamberi ivo vakaleza havo kuteresa. Now they are lying to people vachitora mapictures ezvinhu zvakaitika kuSouth Africa. Vachitora mavideos ezvinhu last year. Last year, imagine. It's business as usual. Vanhu varamba kuitiswa vachiita zvinhu zvakadhakwa izvo. Mari munenge muchiba. When it comes to time yekuita dirty work, ndo pamunoda kuti vana vevamwe vanhu vaende pamberi. Imimi mozongouya maakutora glory chete. So chinhu chenyu ichi chiri founded on the wrong things, wrong ethics, wrong values, wrong ideology. It's not about the people. And muchita zvamuri kuita, ED is moving, is not stopping. He is moving. Vari kutoita mari, life ichitoenda umberi. Imi muchishanda maprotest, muchiita mari nevanhu vachisangana nematambudziko. So this is just for people to see. Kuti vanhu vamatsotsi havana vanhu, musabvume kuitiswa nava. Politics zemuZimbabwe hatichatodi kunzwa chinhu chinonzi tendai biti, hatichatodi kunzwa chinhu chinonzi mawarire, hatichatodi kunzwa chinhu chinonzi madhuku. Vana madhuku vanenge vachitaura kuti the courts are captured, but unoona vachinyora ka-application vachiendesa kukoti, taisa application, toda kumisa zvakati, tiri kuti zvakati handizvo. Muri kuzviitirei muchiziva kuti kumakotsi kwacho hakuna chinobuda? Muri kusenzesa vanhu. You don't think outside of the box. You don't have proper initiatives of bringing lasting and meaningful solutions to the people of Zimbabwe. Hatichadi kutenderedzwa nevanhu vanoda kusenzesa vanhu. Anyone who wants something in Zimbabwe must be brave enough. Truda bravado yekuti munhu ngaabude pachena ototaura kuti ini ndoda chakati. Vanoda kubheka avo bva vabheka. Kwete kuti totanga tambo sacrifice. My point is simple. Zimbabwe hakusina munhu anofanira kufa kana kurohwa because of politics. Handi muri kupanzwa.
hatifaniri kuuraisana kuitisana zvinhu zvekuti umwe munhu anopedzisira asungwa, umwe munhu anokwa no one has to die anymore because of politics. People need to be brave. Munhu ane zvaanoda must come out otaura pfungwa yake. Kana iri acceptable, people will follow that person. Kana isiri acceptable, the majority will decide. Simple. We've lost Geza, we've lost Saruwaka, nyoka yemabhuna ari in prison. Anofanira uya kuZimbabwe nhasi achiuya ari kupinda mujeri. Kuseenzeswa ikoko kwakatoitwa. Life yemunhu yakatidzokera kumashure, mukadzi atokumba kwavo. Chabuda chi, vari kuenjoy varamba vachinjoy, vari kusafa varamba vachisafa. So we need to be careful. We need to be careful. I will continue to open the eyes of the people. Kana musina plan nyika haitongeki nyore, CIED atonga akadaro, zvitori nani. What has happened has proved a point to the people. ED is the genius. ED is the godfather of Zimbabwean politics. People have tried to outsmart him. Zaramba. Therefore, message now that I'm giving you Zimbabweans. Muchida kuita zvemapolitical parties kwenyu, endai munoita izvozvo. Go and reinvent yourselves. Go and introspect. Everyone who is ZANU-PF, kumberi kweZANU-PF kuna Mnangagwa. I'm ZANU-PF. Zvaizvezvi Cape 3 wamutemo, mwana wese kuna President Mnangagwa. I've got good news for people. There are quite big names that you'll see in the long run coming to join ZANU-PF. Vanhu vamuri kunziva sema MPA opposition, vanhu vamuri kuziva sema senator opposition, you'll start to see those people coming to join ZANU-PF. Whether you like to hear this message or you don't, usasare uchazodemba pamberi apo. Zvaizvezvi mwana wese kuna Emerson Mnangagwa. Ndo zvatiri kuita izvizvi. We cannot be politicking every day tichingoita politics dzesuccession. Watowo mutemo succession politics taakuisa kuside. Taakufamba nedzinodhonza. Vari kuita zvinhu zviri kuita kuti Zimbabwe iende kumberi. That is the narrative that we are pushing now. Thank you, Zimbabweans. It's business as usual. Hapana kana pane 5 masasi kama akamira achiti tiri kuprotesta. Hapana. Ende wese wemuZANU-PF ari kuzikanwa kuti ari kupusha maprotest. Ane hand. Vanhu ivavo ngavadzingwe mumusangano. Hatichadi maputi. Dzingai vanhu President Mnangagwa. We are sick and tired of these things. Kujeri kunorwadza. Ndiri kutaura ini ndiri panapa. Kujeri waenda wasungwa wonzi wakakasikirei kubuda. Saka inini ndindaifanira kufa inini. Zobva zvanzi 2030 yakauraisa Traore. Vamwe vanhu voita mbiri. Hakuna zvinhu zvakadaro. From today onwards, 100% undying love for Emerson Mnangagwa. Mwana wese handei. Munhu wese kuna Mnangagwa. Ndo mashoko ari kutaurwa nani? Ari kutaurwa na Comrade Traore handitika. Mazvinzwira mega, mazvionera mega, haisi AIE. Ndiyo vari kutaura avo. Ma1. Zvekutoita sei? Zvekutodaro. Right, let's just take a look pa video iri timboonesana. Kuti dai ana sekuru vedu, ana baba vedu, vakati Ian Smith ari kutijairira, ngatichingomusapotai timusiye akadaro, nyika yacho yaizombosununguka here. Dai vakabvisa vaMnangagwa pachigaro, vamugabe pachigaro, vakangoti munhu wese kuna amai, munhu wese kuna vaMnangagwa, zvinhu zvakanaka, hatitambeiri kurira. Tingadai tiine nyika yatinayo here muzuva ranhasi. Why am I giving these examples? Ndikutaura kuti sometimes you don't need to join them to beat them. Sezvinombotaurwa. Sekunzi if you cannot join them, if you cannot beat them, join them. Aiwa. Sometimes pamwe pacho panotoda kutotora risk. Wotora risk woita sei? Woriska. Risk life yakataurwa naHoliten. But ndozvandiri kutaura kuti maonero angu nemafungiro angu. Munhu akakudzvanyirira. Does it mean that you are dancing according to his tune or her tune? Hazvifanira kunge zvichidaro. Sometimes you need to stand your ground. Handizoziva hangu mafungiro nemaonero anosiyana siyana.
isa comment comment section, wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako kuti unozvionawo sei. Toenda tese here tonojoina Zanu PF, kana kuti tomira sevanhurume, kana kuti tomira sevanhukomana, kana kuti tomira saana baba naana mai, vakomana nevasikana, tichirwisa udzvanyerere. Toita sei? Mubvunzo muhombe watiri kubvunza paplatform panapa kwemavidheos akawanda. Isa comment comment section, wotaura mafungiro ako. As for me, DJ Oli, and the rest of the crew behind the scenes, to this bye for now. Let's meet in the next video.